Munoda kupa gupure. Mupei mumudzi zvamukumurambira. Ayo. Pane zvaitwa muno. Ayo, ipai muzukuru wenyu. Muudze chete zvamukurambira mukadzi. Ugama apa shamwara. Ugama apa utaure zvamukurambira mukadzi. Utaure kuti mukurambira. Akamutipa hembe dzangu akasara neproperty yangu mumba make yese. Yo chisaura kazvisi. Nezvechoro yangu anzi nasi kudya kupe kuti makandiramba ndisingakundifadza makatora hembe dzangu makaisa mutsaga makamusiya ndiri kumasitovu izvo zvangu makasara nazvo saka vataura kuti $10 ndimari ndobvumirwa kutaura here. Ataura henyu. Hapana chakaipa. Inini baba vako kwandakaita hembe vanga vakugara nemukadzi wako vachigara mubhotosoro katambira wedya mari yese vari ikoko. Inini kumba ndaipiwa $20 mwedzi wese nevana. Alright. Uyu mwana nemupapa wenyu kupurota zvarambika. Cheda kuna baba wenyu moti ndarambiwa. Zakati. Ora zvamarambirwa. Amai. Kana pane munhu agonerwa ndimi mai. Sama zona. Garap. Garap. Amai. Amai. Mazona mara haisi zvinhu zvese. Freedom ndoupenyu. Mazona. Saka kwanga muda kuenda kwenge maononge mambaoda kuita rafu chine basa machiona. Mandisunungura mutoro wacho nokuti akarwara hama dzisi dzanga chingofona nekuti ndine vana ndine vazukuru kwaari hakuna kana mwana. Aye wakani teerera amai chine basa ndekuti mune vana mese saka ipapa anongoramba ari baba vevana. Zapera izvi. Tauda kupedza nyaya yepfuma baba. Ndakuona kuti pese apa tinoida kudzigadzisa mudare munhu ndo munoswatanudza zvinhu. Chisumukai manje. Baba chidzokai inini. Chidzokai. Chidzokerai. Chiri pa list iriye manje. Ndo panogadziswa nyaya yamanje. Imimika tezvara. Faraiza tiri kuita muno ndozvidare. Ichokwadi. Tikunazoribata nemazvo. Nokuti makore unodya imopfuma mazuva anoteera ye munodya imwe. Mandigonera mama. Ndakuonera. Uyo anga achinetso. Achiri heroes. Ainetso. Ainetsa. Kasi papa futi pandichaverenga listika munobuda makagumbuka kasi ndikuzoti mangwana muchadzokana mangu mambo ngatigonera. Saka zvinoita manje. Tisava tichinyangirana. Takudzoka papfuma manje. Muri kuona listi yese ndakupai. Isusu tinoti mune vana vangani muri mese. Mune vangani? Mune 2. Saka ipapa ndo patakuenda mai papfuma dzidzi dzanga chindonongodza kuti 5,000 chichi chine basa rekuti mwana wenyu abuda ari mupenyu wako nonororwazvo makudya imwe pfuma nopfuura mukuchaja murume upi uyu. Saka isusu tinokupai mombe ina muno. Ndo mombe dzatinoita se zvimwe zvese zvamanyora izvi hazvina basa. Tora muchaja manje kuti isu pamombe iya takudza isi toda 250 pamombe. Toti aiwa tinodzorera upenyu hwegwata kwata. Haana kutaura nenguva kuti nini ndiri kuramba mukadzi for the past 14 years. Akawesta nguva yemunhu. Saka tomuti mombe ibodzi 350. Pamombe ngani? 4. Totavhara zvakadaro. Faraite zvaro. Tine basa upenyu. Ko ingiriki isu tuyenyu. Sorry. Zvajiwa zvese izvozvo. Ane mombe yaachawisa yeumai. Inozoita mombe chingani? 55. Saka upenyu ndo une basa. Zvaita izvo. Baba sumukai. Imimika. Muri mupesheni yakaini. Muri mupesheni ya. Ndinoda kuti muwise mombe kupera kwemwedzi unoyu mombe 2 $700 itanga yasvika kwatiri. Muzopedza imwe after 6 months 700. Totapedza nini? Masuko zinotaura kuti kupera kwemwedzi wa June musi wa 29 mwana $700 zedu. Baba motera $700 zenyu mudare muno. Ndiko kuna murume. Ndandine
ndine umwe bvunzo ndingiri makosta ndakaita zvikupa zvaiswa ipapo zvikupa zvangu iswa ipapo makosti echi $75 ndaka iri kuiswa ipapo iswa ipapo miya ndabva nayo kurushinga munongotaura ende pabhenji pamo motaura kuti mari yangu yakati bepa renyu alright